Haleluya, hama dzinodikana. Ndoda kutanga ndaverenga shoko raMwari richazotsigira zvandichada kutaura. Ngativerengei kuna Mika chapter 2 verse 2. They covet fields and seize them, and houses and take them. They defraud people of their homes. I want to repeat this. They defraud people of their homes. They rob them of their inheritance. Nyanduda kutaura panapa, Bishop Chipunza navadhube nedzimwe hama navachirenje vakaenda kudare redzimhosva kundoyananiswa kana kuti kundoenzanisirwa nyaya. Dare redzimhosva repano panyika rikati vachipunza havana mhaka. Idare repano panyika, but ngatichienda kubasa ravanoshanda ivo vachipunza ratakavaziva. Ndava kutoenda kumakoti semufundisi muchindoenzaniswa nenyika, chiratidzo chekuti imimi matadza kurunga nyika. Takakutarisai muri baba vedu, makashandisa Prophet Henry Mandishona kuti vachirenje Barnabas vauye kuzoita meeting yekukuti vakukumbirei ruregerero kuti vasanitize zita renyu ranga rarohwa neCovid. Ndava rakanga razara pasocial media. Ndava pane standard yatinotarisirwa sevanhu vaMwari kuti kunyangwe nyika yataura zvakati, but pane umwari hunofanira kuonekwa matiri, chinozoita kuti vanhu vanongedzere vachiti uyu munhu waMwari. Hakusi kunamata stereki kana kutsanya kana kupfeka masutu, but kuita zvinhu zvinoratidza Mwari vari kudenga. Nemi vaprofeti, katikubatsire profeti Henry Mandishona, ndimi makati mimi Mwari vati, thus says the Lord. Mwari vati, zvino Mwari wenyu zvaakakuti endai mundoudza chirenje Barnabas nyakutorerwa imba, ari kurara panze, ari kukwangwaya izvezvi, pension yake yese, retirement package yese yakaiswa pamba ipapo, kwakukumbira regerero. Akumbira regerero, inongori meeting after meeting, kureva kuti madofora, ndindiri kutaura izvozvo, madofora chinonzi umwari, madofora chinonzi kunamata. Kristu anoti chiwa, wamunoparidza ye Kristu ye, anoti kudi. Vazhinji vanoti Mwari Mwari nemiromo, na Isaiah akaitaura, but mwoyo yavo yakamurasa. Ngandikubatsirei, tinokurespectai. Ndimi mungadei makatoti iwe Barnabas chirenje chifanogara mumba tichimboita zvematare kusvika tazoricha consensus, but iwewe nemhuri yako chimbowanai pekugara. Kunyangwe iye Barnabas wacho akundwa kukoti kunyangwe, but move iroro richiratidza kuti aiwa, there is God there. But nanhasi murume ari kukwangwaya, ari kurara panze, achigara mushaki, muchimuti tine thus says the Lord. Nemi prophet, ngandikubatsirei, musanyepere kuti Mwari vati vasiri Mwari vataura. Murimi ndava tiri kuti dai Mwari vakataura zvoitwa zvobva zvaitwa. Nhasi vangadei vasiri kugara mumba. That house is cursed.
takuchikudzai pano takutoprofita pamusoro pezvimba iyoyo. That house is cursed. Hakuna munhu kunyangwe mukazoda kuitengesa anotenga imba yaanoziva kuti akaivaka mumwe murume akaitamburira akagara panze kwemakore 2-3 oshinga kutenga imba ondoisa hope mumba makadaro. Hakuna zvekare anoda kurocha imba yakadaro. Zvanga zvakanaka nyaya dzatiri kutaura dzingadai dzichitarwa. Handizive kuti Zimbabwe Council of Churches iri kumboita basa rei. We begin to question maorganization akadai kuti a high profiled bishop anopinda mumakotsi nemwana wesangano, munhu achigwesha nenhamo panze. Nyika yese vana Chibanda vakaitaura, vana Angosend vakaitaura, vana Kelvin Billiot vakaitaura. Hakuna asina kutaura nyaya iyi. But the church inoramba ikaisa zvitanda munzeve. Who are we serving? Zimbabwe Council of Churches, where are you? Kana bishop wenyu, Evangelical Fellowship of Zimbabwe, where are you? Catholic Bishops Council, where are you? Vakuru vemakereke, head of denomination, Bishop Baba Vangu, Never Sumparutsa, where are you? When a bishop ari kutambudza an innocent soul, whatever, imimi sechechi maisa input ipi yekufukidzira. Bible rinoti kudi uyo unofukidzira kudarika kwevamwe unotsvaga rudo. But the church is exposed. The church right now in Zimbabwe is exposed. Tisingadi kutaura zvekukepchwa kwayo. That's another episode for another day. Ngati mbotaura emararamiro atiri kuita. Tiri kuparidza Kristu upi. Patinovhura nyaya dzenyaya yemurume wekurohwa nematsotsi achienda Jerusalem achibva Jerusalem achienda Jericho. The Good Samaritan. Kristu unodoedza kutseketudza kuti vanhu vanzwisise, but vanhu havanzwisisi. Ngenda ndikubatsirei. Daunyazoti tibatsirane Mwari achitiitira zvakanaka. Tatodofora umwari. Dai kuri kunzi ini zvangu nedzimwe hama tine maresources anokwanisa. Vanokwanisa vaitire GoFund. Vaitire GoFund. Imi munonyatsoziva kuti mwakaisa ground, akalaka. Imi muri kuramba muchikoti ndepedu. Uya kuno Mwari vataura kuti iwewe haufaniri kudai, iwewe enda unooparetwa. Zvese zvatakutaura panapa tinazvo. Tinazvo zvese izvozvo. You'll be surprised very soon. Vamwe vangati havana Bishop Nyamakanga. Let me tell you. Ndinotungamirira boka revanyengeteri, Faith Impact Generation. Ndogotungamira zvekare Zimbabwe Intercessors Movement. Ndogotungamira zvekare Peace and Healing Initiative for Zimbabwe. Saka nyaya dzatiri kutaura dzese dzinopinda mudingindira rezvatakadanirwa naMwari. Vasharukwa vedu, gadzirisai panoda kugadziriswa. Kana mukapeta miswe yenyu muri makudo makuru, kunyangwe nesu tinokuremekedzai, tinokukudzai. Umwari hauye nekunamata, hauye nekutsanya, kana nekupa a powerful message vanhu vachirova maoko. Umwari hunoonekwa, our conduct, how we live with the people in our communities, in our societies daily. Ndo panouya chinonzi umwari. Mukaramba makanyarara musingagadzirise nyaya iyi, zvinoreva kuti pabasa ramakadanirwa naMwari madofora. God bless you.